a minute past 11 Papa Isabel pane chimwe chiri kupisa ere chamungada kuti chisvike kumuri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiro mandiro mukati bekufamba wamugaseko agogo every day is Friday. Kwa ipo pazvitupa. Papi pazvitupa pedo hapa pa Market Square hapa. Ati muri bada chimudi pandombo pasando mukoma KB. Yes. Vanhu vanenge varipo unonzwa vakuru vachiti nevashandi vese varipo. Guys, ibasa rauya iri. Nenguva dzakati tinofanira kunge tapedza vanhu. Tauya kubasa. Okay. Aiwa parikushandwa. Ko vanenge vachicomplaina kuti basa harisi kufamba pazvitupa vanenge chinenge chaitika. Ndiri mumwe wevamwe asvika ipapo mukoma KB. Kune vamwe vanhu vanoti vari kumabasa avo nekwavanobva vanoronga nguva yekungoti richisvika ndofanira kuita zvakati nezvakati. Paipa pane mutemo kubva pagate security kunoendesa kuofisi yonzere ofisi E uchienda kuofisi E kumwe nekumwe kusvika wapedza. Ndatoona pane mumwe munhu pagate achitishedzera kuti ndiri kumhanya ndofanira kungoitirwa zvinhu zvangu. Aiwa pane mutemo kana ofisi inofanira kuitwa. Ungangosvika uchipinda muofisi here mevanhu unoti ndiitire zvakati iwe chokuita hauzivi chokuita. Munhu anenge achingoda konapo vari kumhanya nechimuti mukoma KB. Tinotenda ndo zvatinoda aya mahofisi anobatsira kavanhu veruzhinji ngaite kanyaka. Kuna anonzi Madam Hove. Ivi kwete majegwa. Yes. Kwa hiyo mukoma Mr. Taylor sipachigwendapo chimuti wakabata Peter Zulu pamwe ne Signor Tezi chimuti wakabata Sabu Karamba aswe mambewe chimuti wakabata kudizwe paka Zimbabwe ndapindira pamutoko uzumba, right? Mutoko uzumba nyaya ndinayo pana pamuri yeZimbabwe yakamira yakadai nyaya ndikutira ndekwa chief ya Jina. Kune mukurume akaroora mukadzi wake ndokuenda kunze kwenyika kwanga achigara atorene makore ari ikoko. Vabereki vemurume uyu varimo munzvimbo yeumwe sabhuku ari kwamutoko. Tichazenge takuitaura nezita tichipa vakuru vanogadza mazita masabhuku nemadzimambo kuti kana sabhuku akadai zviripo here pamutemo wenyu. Murume uyu anogara kunze kwenyika. Rufu nendufu dzinoitika dzese kunoko anenge ari ikoko. Paanouya kuno zvino ndanurufuru padhuze ndo paanozopinda munzvimbo achinobata maoko kuti ndakanga ndisipo ndakanzwa kuti ndinga akashayika ndine urombo zvinoitika kwese izvozvo ndizvozvo chaizvo. Izvezvi murume uyu ndokubva azofirwa nemukadzi wake ari kunyika kuSouth Africa nematambudziko. But kana wafirwa unondoviga mukadzi wako kumushashi. Mutumbi uchibva waita mazuva uri kunyika kuSouth Africa nenyaya yekufambisa mapepasi kuti utendero kuti wakubuda mune imwe nyika uchienda kune imwe nyika uyezve uri wakupi. Achibva auya mutumbi ndikusvika munzvimbo masabhuku ndikusvika pamba pachona. Asvika pamba pachona vanhu vaungana vakuda kunogadzira musha kuti munhu avigwe. Sabhuku zvikanzi wow miri yekuchera guva. Murume uyu pakafa vanhu vakawanda kuno haana kumbobata maoko saka amuvige. Kana muchida kuviga unzai $50. Munhu akazovigwa late mushure mekutsoka $50 paakapiwa $50 sabhuku ndo pakazovigwa munhu. So vanhu vari kuchema nyaya iyi havasi vanhu vakaitirwa izvozvo. Vanhu vari mukati menzvimbo yekuti chokwadi here kuti vanhu vane mazuva akawanda munhu afira kure ari mumochari vachigadzisa mapepa kubva kunze kwenyika zvose zvinoda mari. Munhu orambidza munhu kuviga nenyaya kunze hauna kubata maoko vamwe kwete kuti aigara imomo ari kunze kwenyika ikoko aifanira kuzobata maoko. Baba Isabel muri kuti imimi pamuri kuno kuHarare pane hama neshamwari dziri kushaya kumusha. Pakaitika dambudziko muchienda kumusha monzi musavige hama yenyu nokuda kwekuti hamuna kubata maoko. Ndo zviri kutaura sabhuku. Ndokubva ndada kuita tsvakurudzo ndobva ndatsvaka namba dzasabhuku ndobva ndamufonera kungoti bhozho ndiye pwa watima foni. Saka isu sakumutsvagira namba dzevanomugadza vakuru arambe kutaura. Makwanisa here kubata mambo wenzvimbo iyi? Mambo ndo foni dzamambo ndaziwana but foni dzamambo dzinoita sei dziri kuramba. Pamwe tamhanya Baba Isabel pamwe ndo mutemo uriko Zimbabwe hatizivi tichibvudza kana ndiri kunoku tine hama neshamwari dziri kushaya kukanyemba uko. Ini ndikaita dambudziko ndichisvika ndichidaka kuviga hama yangu ndonzi iwewe tanga wabhadhara. Hauna kubata maoko vamwe wakafa. Hauna kubata maoko vamwe wakafa. Ndizvo here? Tiudzei Zimbabwe
0713 938538 kana 0789 600 748. Vanoda kutumira ma WhatsApp message tumire pa 0718 692 244 0718 692 244. Tichimirira kanhare pamwe chete kane ma messages. Wednesday 6 May 2026. Kule nakanyemba masabuku vave kugarika kunge ntandampuno. Okay, ndinonzi Joseph Mubaira pakapiripiri. Baba Isabel, hanzi masabuku vakugarika kunge mutanamuno. Mtandamuno ka chino simbisa muno ichi. Mtandamuno. Hakuna zvakadaro kanyemba na Bozho. Sabuku avo vane udyire. Ndinonzi Mai Roni ndiri pa Solomio. Hanzi sabuku vane udyire. Ndo udyire wachizo chokwadi mkoba kebi. Udyire ere Baba Isabel. Udyire. Ndo matongero wacho. Ameno. Andisi kuziva Baba Isabel. Ndo saka tiri kudaka kuti vatibatsire vadiwa vateerere kuti ndizvo ere zviri kuitwa na Sabuku. Uye zvenya yacho yendeswa kupi. Sabuku vasadaro so. Ndini Josephat Muchaiwa representing Chirumu Manzu kwa Zereva village mwana wa Mai Lydia. Ndimutsiroka More Blessing kutadza ushe Gweja. Tinashe gotora driver we Muzungu pamwe chete kana driver we Paso na Amake Craig. Hanzi Mamuka Seiko na Josephat Muchaiwa representing Chirumu Manzu. So ndiani aunza nyaya iyi? Vagari vemunzvimbo vari kutochemera hama kuti nesuwo mangwana tikairiga nyaya iyi tinorarama sei. Yeah. Tinorarama sei kana ariwo matongero acho. Kumwe kutonga kuchazouya ndekupi nokuti kakuregera kunogona kuti kuwadza. Ndizvozvo? Ndizvozvo chaizvo. Rega tinzwe kuti vamwe vanoti kudini Sabuku. Pakauya president we Chiefs Council. Vakati kudini kana vanhu vane matambudziko emadzishe emadzimambo emasabuku vakati vanofana kuenda kupi? Vane nhamba dzavakasiyana patikadzishevedzera. 2 ende kana kuri kuti sabuku vanetsa vanoenderwa kuna mambo wavo. Yes. Kana usina kugutsikana vane nhamba yavakasiya. Even DDC vainzi ma DA kudhara. Ndo vamwe ndo hurumende. Ndo pakugadzwa kwavo ipapo vanenge varipo vanhu ivavo vanofana kuzviziva. Azvinetse. Mabhuku avo anotaura kuti zviriko here izvi. Okay. Kana mavane nhamba dzamambo vekunzvimbo iyo pamutoko ndizoka batai mambo musvitse nyaya iyi tinzwe kuti mambo vanoti kudini kana vakatadza kuti batsira topinda ku Ministry of Local Government ichokwadi and Public Works tovasvitsa nyaya stara sabhuku tinaro sabuku maguta kunyarwa zivai kuti makaiswa nevanhu uye munobviswa nevanhu. Ndinonzi poka njuti dede va angel mukwasha uko matirira. Adzatsamwa manje. Sorry. But zvinorwadza Baba Isabel. Saka murume uyu akatobhadhara $50. Akatobhadhara $50 yokuti akwanise kuviga mukadzi wake mu village maanogara. Nokuda kwekuti wanga uri kumuzansi. Una kubata maoko vamwe wakafa. Maoko vanhu vese vakafa kumusha. Ndio uno wanatsveta kawo. Wana Joseph Tsveta. Uyu Otto. Ndo magetsi acho aya. Ndio magetsi acho aya. Wana makanika chawa. Manje kana ari magetsi unotochewa ukapiswa kana ari makanika panenge ane sambi. Sabuku ngavatsvage basa kwete kunetsa vana vemumusha. Kana uri sabuku zvinoda kutsvage basa ka. Ndini Mai Emma Ndowa pa Everton Park. Andini masabuku vanotambira ere? Vanotambira. Vanohura kama sabuku. But ndinonzwa vachiti sabuku mukuru ndiye anotambira saka chinzi sabuku mukuru handizivi kuti sabuku mukuru ndeupi. Vakuzvitambirisa sabuku vakevi. It's okay. Regai tifambire nyaya iyi tinzwe kuti vanoti kudini. Anditika? Regai tifambire nyaya iyi tinzwe kuti vanoti kudini mambo. 22 minutes to 12 ndio pafika ndawe pari manje. Zvikanzi na mukoma Santana tapiwa mubondi ndiri connected pachimuti. Ko mari yacho yakabviswa nemurume wokufirwa yakadyiwa nani? Sabuku. Ko anzi sabuku koyo ko anzi koyoyi hokoyoyi nengozi kudya zvemutorwa. Okay? Ko mari yacho yakabviswa nemurume wekufirwa yakadyiwa nani? Sabuku hokoyoyi nengozi kudya zvemutorwa. Ndisoja remweya. Icho Hey, Baba Isabel. Saka poitwa sei apa?
pane zvakamboitika ere kumashure pane ere vakambobhadhariswa naSabhuku uyu mushure mekunge vatadza kuenda kunobata maoko vari kunze kwenyika kana kune dzimwe nzvimbo? Hatisatanzwa iko zvinozve. Tiri kukumbirawo kwamunogara kana kuti nzvimbo imwe chete iyoyo hakuna here vamwe vakamboitwa izvozvo, kana kune dzimwe nzvimbo muri kunziwo kudini madzisabhuku yenyu patinoendesa nyaya kumberi tinzwe kuti zviri pamutemo here kana kuti kwete. Ndizvozvo tibatei mutudze kuti kwenyu zvinomboitikawo here kana kuti kwamutoko chete. Handiti? Tibatei pa 0718692244 0718692244. Bozho yatawa makadini kwa mukoma Kanyemba na mukoma Bozho hakuna zvakadaro Sabhuku avo vane hudyire. Nyaya iyi ngaisvitswe kuna mambo nekukasika. Hazviko izvo ndi mureseroka amai nababa God nonzi tavona Dube pamwenezi pamasteps apo ndinonzi Tariro tavona Dube ndakachibata chemuti ndiri ku Pretoria ku South Africa. Kuri seko ku South Africa nasi chiri chifundo na kukumbusira zakuti muri kupata bwino right. 0713938538 Sabhuku uyo agutisa manje kushora chimuti kushora nyika vanhu ve munharaunda ngavaende kwa mambo hakuna zvakadaro. Ndinonzi Langton Chingoma pa Major Brown Glendale Kanyemba Langton Kanyemba na Bozho shedzai Langton Chingoma katatu. Langton Chingoma po rikiti vo. Hakuna mutemo wakadaro Bozho na Kanyemba. Sabhuku avo ngavapinzwe mukati. Ndinonzi tonderai shamu pakuwadzana extension pasifra pakulezi mafoni takachibata chimuti. Kanyemba ndofunga kwa mutemo uri kuenderera uyu. Alright. Ndiri kubata nomwe Bozho na KB takaenda kwa mutoko kunoviga hamwe amai vataenda mata navo gore rakapera. Tasvika ikoko tikasvika pamape vabereki vemushakabvu tikaimba hozana tiri pakati pekuimba hozana Sabhuku vakauya vakamira kumberi kwedu vakasimudza maoko vachiti mirai kuimba hozana. Takamira kuimba zvikanzi munofanira kuti muniripe maita munamato musina kundisuma. Nai baba Isabel, nyika ino yeZimbabwe mu constitution anditi takanzi tinonamata zvitendero zvakasiyana. Yes. Vanhu vanobvumirwa kakuenda kuchechi. Vanhu vanobvumirwa kakupira midzimu. Icho kwadi. Anditi zvaunoda zviri mu constitution unotevedzera diri raunokwanisa. Yes, aurambidzwe. Zvinongonzi tevedzera chi mutemo chete. Kwanzi Sabhuku akamira mberi akasimudza maoko meri aihozana munofanira kuti muripe amuna kundisuma kuti makuita munamato. Okay. Ndiye semusabhuku ere kuti siyana. Vari kutotsigira kuti kwa mutoko. Saka mutoko inenge yakuda kunetsa. Ora takati timbopinda muchitoro timbonzwa mashoko kubva kuna Gogo Chihoro. 4 minutes past 12 ndo pafika nthawi pali manje tiri mukati machirongwa Bozho ngora segment makadini kumukoma Bozho na Kanyemba. Sabhuku uyo ngabviswe usabhuku vane hudyire ndinonzi Mai Clever pa Stone Ridge pachireya pariseko pachireya nhasi ndo zauti makachibata chemuti kuti dzvi Sabhuku havana mhosva mbudzi inodya payakasungirirwa. Ndinonzi ndi joini moyo ndiri kunoko ku Pretoria. Hanzi Sabhuku havana mhosva mbudzi inodya payakasungirirwa. Zvakafanana nomubereki anobata mwana wake chibharo. Yes. Hazvina mhosva ari kudya mari yake sezvo ari yakachengeta ndizvo. Hazvisi. Ari kuchikora mutemo Sabhuku. Ari kumbunyikidza vana. Yes. Saka toita se muchabata kamambo nhasi. Tinzwe kuti vanoti kudini. Ndotsvaka nhamba dza DDC. Chabata zvakare. Tine mumwe zvakare ari kwa mutoko ikoko futi akatiza akadya mari yemutero kubva gore rapera kusvika izvezvi. Akatombotiza asingaonekwi adya mari yemutero. Ndi Sabhuku. Aiwa Sabhuku ndi secretary wa Sabhuku. KB na Bozho Sabhuku avo vakatokanganwa kuti pane mumwe wavo akamboita pupu yefertilizer. Pakwekwe apo? Yes. Pakwekwe. Ndinonzi Gilbert Chimpaka ndiri kubhangeti. Vanokangano chanezuro nehope. Uyo akabata hembe yevamwe Gogo vanoshandira achita amdisiye andibve pamuri. Achiri mpenyu ere Sabhuku mpenyu. Hatuna kunzwa rufu rwake. Hakuna mutemo wakadaro wekubhadharisana mari nokuti hauna kubata maoko bati kubata maoko unongofanirwa kubata maoko kana uri wemuvillage. Ndinonzi Marco Edward Matebura from Stone Ridge. Zvinoziviswa kunzi mangwana ndikwenyiwo
ngatite huno kuita sei wokuchemana kune vanenge vasika but muna ku South Africa apana ere beef pakati pa Sabhuku nemwana komana uyu angachigara ku South Africa. Chero likavepo Mosha imwe nemwe ngamiri yoga atingobvunza kuti anga achida kubatira mwana uyu panyaya iyi. Ndofunga kudaro apana ere zvakamboitika kumashure. Regaiti dzike mukoma KB tobata pakadzika kaka tinzwe tikubva kumashure nyaya yakamboitika ndiye uye zveSabhuku ndiye warini uye zvemanogara uye zveMasabhuku dambudziko ravanaro nderekuti ipapa iyoyi kwabuda iyoyi kana kwakuita dzakawanda ka mavhurira manje vese vakuya nazo. Sabhuku avo vanoda shamu ine munyu ane zita remadunhu riro rokuti kaka ndi Texua Chiragwi ndinonzi Popa Heathcliff pamajecha paNewman kana ndatadza sekuru Boshongora ngavataure utori hweusiku zvawo Boshongora usiku umwe chete uri nani utatu pariseko pa Heathcliff Popa Heathcliff akachibata chimuti kuti dzvi alright hanzi sicela amasaisai ngapha ndokupiko kosi kobo yini usa Raymond umleleli omsakazo wenu ndokupiko kusina masaisai uko kosi kobo ndokupi uko ndikuziya. alright regaiti tsvage kuti ndokupiko kusina masaisai right kuitira kuti Transmedia itibatsire. Morning KB ndakachibata chimuti ndinonzi anyway zvamano kobulawayo kuti seko kobulawayo ndichazokupai mangwana muriezi mabudi fungidze nyaya yekusilovera yababa vari kurwara nerukauka ndirinyoka vachiramba kutaura kusvikira mwana wa baba ava azotaura achiti baba pupurai hamuna kutamba iri nemudzimai wangu nokuti inini ndine zvandakaita pamudzimai wangu. Baba vachibva vaita 2 days rechi 3 vachibva vasoudza umwe sawira kuti ichokwadi ndakatamba nemuroora mukadzi wemwana. akomana ndichakudzai mamiriro yakaita yese. Saka baba Bozho vana baba vana Ntezvara vari kutamba nevaroora. Vari kutamba nevaroora. Ndo pataitaura nyaya yamakataura kwaMutare yababa vakanozvarisa muroora. Ichokwadi kuti zvinozopera mune zvakanaka ere zvinhu zvakadai. Azvipere mushi because anenge achidza kuti chausingaziye pandiri chii. Kana uri baba vasina hunhu panoti muroora uri rejere wakangamwa ere nyaya dzatanga. Baba kana ari muroorowo akangoti kuti baba kani itorova pasi kana usadavira. Koma munashe lungu kubare kuchiweshe hatikurudzire mhirizhonga. Ichokwadi kana ukakanganisirwa katsvaga vanorandutsira. Mukoma KB takataura nozuro nyaya yevanhu vanobva kuHeathcliff murume aine mukadzi wake achibva sangana negirlfriend ichitopushwa yakabatirwa kabhegi akaita noise nhasi ari mukati akasungwa akada kutonga yega but ndiye akarwadziwa but mukurwadziwa akaoverreacta machi onai dai akaenda kumatare edzimhosva kuti ndiri kufuna chance chada pasa mkazi uyu dai akaenda kumatare edzimhosva unotaura kuti ndiri kuda chese chandakapa mudzimai uyu. Ko iwewe waitawo sei ukanzi zvese zvawakatambawo pandiri ndipe matare edzimhosva ndiwo waizotongazvo ndiye akarwadziwa aifana kuenda kumatare edzimhosva kuti ndaibhadharira renti mudzimai uyu then onzi kuti matare edzimhosva anoti kudini baba Isabel. Izvezvi pane yandaona mukoma KB yemukadzi ari kushevedzera kuti wakandikombisa ndikakuda ndamboramba ukandimanikidza kusvika ndakuda kuzinozwa kundishungurudza kuti torera mumwe mukadzi manje ndinodanana nababa vako kana ndadanana nababa vako ndichakupa ronda rakaipa hamuonani futi upenyu hwese kana kuvigana hamuvigani kana ndabvuma inini ndobva ndavaitira mwana ndobva ndava pasita rako. murume ane mudzimai akanorora mumwe mudzimai saka mudzimai wokutanga ari kuti wakandirwadzisa uri kurimembere kuti wakandikanda shoko ndikaramba ukandimanidzosvika wabvuma saka nenyaya iyoyo ndichada mukoma wako kana kuita mwana nababa vako mwana wacho ndomupasita rako asi ronda chandini chiziva ndechekuti ronda rendese pakati penyu nderekuti kusvika murufu hamuonani. ari kungotyidzira mukadzi uyo hazviite kuti adanane nababa wemukomana uyo ko avari kuti havanaona unongoti here vana pasina kudanana. amai vake vari kupi wemukomana upi uyu ari kutaura inoyo wemurume uyu vatoripo vakakwana varipo vese amai nababa vese varipo varipo kunyemba kwake muroora ari kuti anoti ndozviita ari kuti
uri kundirwadzisa ndosva ndichaita izvo kukuisa uru kunyepa kungotaura kungotaura kunodana namudhara amai varipo ava vari kuita vana ava avanombodanana kana vanhu ngavaite hunu sesu mai itai hunu ndinonzi Jeras Jairos pachisepeti Zimbabwe zvinoita zviri kutaurwa nemuroora uyo kuti wakandirwadzisa kunditorera mumwe mudzimai ndogona kudanana nemukoma wako kana kudanana namudhara wako ndobva ndaita mwana ndobva ndapasarako